Masura semuri Zimbabwe tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions dzitandinoita iye Glory, and welcome back to this episode. Regai titange nyaya yekutanga. Vatete makasimba here? Regai ndimbokuudzai zvandakasangana nazvo mugore ratabuda iri. Nyika ino inotoda cleansing nekuti zvakuitika muno muZimbabwe zvakuita sekuti Satan chakauya chikakempa muno zvacho, evilness yacho yanyanya. Ndaive ndiri paFacebook ndikasangana nepost yababa vaitsvaka caregiver yemwanasikana wavo wavaiti ainge aita tsaona akasara asina chaanogona kuzviitira oga. Vatete mari yavaitaura yange yakanaka, yainzi 600 maUS uchigara pambapa, chikafu zvese provided. Ndakatora calculator ndikaona kuti mari iyi yange yakanakisa, changu kwaiva kuhora mari yangu ndichiisa panodziya. Ndaitoti ndikati mamonths akati kuti ndotsvaka kaskoro kanoseva fuel ndoisawo paroad, sezviri kungoitwawo nemamwe mazuva ano ndinenge ndine extra income. Mapepa ose ecaregiving ndaiva nawo, plus chitambi chacho chaicho chekutyaira chandakaendera kumadhamu chaiwo. Ndaitovawo nechirungu chaidikanwa mhiri. Zvese izvi vatete ndaiva nazvo, nenhau yekuti ndakapotsa ndaenda kunyika yaMambo Charles, asi zvakazokona padiki diki. Vatete, saka ndainge ndiri redi. Ndakaisa message papost kuti ndaida basa uye ndaigona kutanga chero zuva. Mwedzi pasina kana apindura. Ndakutoita give up, ndakaona ndaiswa message kuinbox handingataka nonoka kureplya, asi post iyo yaita macomments anosvika 3000. Vanhu vari kutsvaka mabasa kunze uku. Kusvika macomments aitwa turned off. Akauya kuinbox kwangu akandibvunza phone number dzangu, akati aizondifonera. Zvechokwadi akafona akabvunza 1 or 2 questions vatete, akati basa rainge riri rangu. Ndakasvika paarea vatete kumaSuburb Maumbe emuHarare. Kune vanhu vane mari, ndapota kuita senge uri kupinda mupalace yamambo iwe uchipinda mumba. Bosi wangu ndichavati boss Givi. Boss Givi vaigara imba hombe dziya dzinonzi imba dzechirungu vatete, mumanshoni ekuti room yacho unotamba bheria ukaneta kuri kukura kwega. Vatete makambopinde imba yekuti hainhuwi nhamo, inonhuwirira chirungu choga. Everything makes sense. Ragu rakaiswa paro, TV yacho. Keroketeni racho rinokudza kuti level iri rava pamusoro chaipo. Boss Givi vaive vandigarira pasi, vakati mudzimai wavo aiva aita tsaona nemwanasikana wavo vachibva kuVictoria Falls, makore 2 ainge apfuura. Sezvine vatete mudzimai wavo akashayikira passport, asi mwanasikana wavo Viola akararama, asi upenyu hwake hauna kuzombodzokedzana zvakare. Chero hazvo Viola akararama, akasara muviri wake usiri fully functional, zvokuti aitoda rubatsiro. Aiva nezvimwe zvaaiva asingagoni kuzviitira. Ndiro raiva basa rangu, kuchengeta. Viola ainge atova musikana ane makore 15. Boss Givi vakati nguva zhinji vanogara vasipo, saka vanoda kuti mwanasikana wavo abatwe zvakanaka. Ndakangoti nechemwoyo, dai vana baba vose varesponsible sezvizvi, chokwadi nyika ingadai iri kure. Ndakatanga hangu basa zvakanaka, painge pasina zviya zvekukonorerwa chikafu. Mafiriji aigara akati kuzara, uye chikafu chaisava nemazita vatete. Nechemwoyo ndaituka macarers aiva asiya basa iri. Chokwadi kusiya ugari hwese urwu ndiko kunonzi kugara tatatazve. Plus mari yacho yainge yakanaka. Ndakabvunza kuti Kolaskera ainge aindepi vatete. Ndikaudzwa kuti aiva andibira nokudaro aisagona kugara nembavha. Zvakanaka. Ndakashanda mwedzi ndikapiwa pay yangu yose ndikaisa panodziya. Mwedzi wechipiri zvichira kuti ndainge ndatova mu1.2 zve. Viola aisanetsa, kazhinji ukamugeza ukamufidha akapfeka dhaipa rakaoma ukaisa TV on, waizomuna arara womurakidza pasi. Zvakanaka zvinenge. Boss Givi vaigara havo vasipo nguva zhinji vatete, asi vaiti kana vadzoka voti vaida kumbospenda time nemwana wavo, so ndaisimuka zvangu kuvasiya vari vaviri. Ndaiti rudo kumwanasikana wavo, ivo kana Boss Givi vatete vaitovawo nedzimwe pfungwa dziri wicked, pfungwa dzisina kunaka. Ndakaona kuti kuspenda time naViola uku kwaiva nepattern. Vaida kuspenda time naViola kana ari kunguva yake yevanhukadzi. Pekutanga zvaiita senge zviri innocent, kudzimara ndazoona singaonekwi
umwe musi. Ndikangoti vatete Boss Givi vaiti pavanouya vaiva neimwe herbal tea yavaiti timwe tose tiri vaviri naViola vachitinoita kuti tirare zviri nani manheru. Ivo vaiti vaizomwa kuzvitime kuitira kuti vawane kuzorora. Zvechokwadi waiti ukamwa tea iyi waibva wavata flat chaiwo, waizomuka mangwanani. Asi ini chirungu chemaherbal teas ichi chainge charamba kuinstola mandiri. Ndainzwa senge dumbu rangu raifufutira, saka tea yacho yakabikwa, bosi vakasimuka vachienda kunodaira foni yavo panze. Ndakasara ndikadira tea iya musingi. Vakazodzoka vakwana ndakabata cup isina chinhu. Ndikaona vonyemwerera from ear to ear. Vatete, manheru ndakanzwa sound iri fani ichibva kuroom kwaViola. Ndikafunga kuti asi ainge asina kurara mushe pamubhedha here akadonha. Ndakati regai ndiende ndinoona kuti chii chaitora nzvimbo. Ndibve ndamushandura kuti asazoite mabed sores. Ndakaona Boss Givi vari busy kubata Viola chibharo. Iye Viola wacho achiratidza kuti ari kunze kwehope. Gonhi ranga risina kuvharwa. Hapana pavaifungira kuti pane angapinda. Ende mukuratidzika kwavo ndinoona sekuti zvinhu izvi zvainge zvava nenguva zvichiitika. Asi nenhau yekuti unenge wapiwa tea inoita kuti udhakwe uye urare flat, hapana chaunonzwa. Ndakadududza ndichidzokera kumashure ndikakahlamara nechiitiko ichi. Ndakaona kuti ndikada kuita zvedzungu ndaizoiswa pfuti mumusoro. Boss Givi vaiita zvegold, so vaiva nepfuti mumba. Voti vanhu vane mari ava vaigona kungopfuura oita senge waida kumubira, asi ari iye akupfuura kuprotecta secret iyi. Vatete handina kuzombovata ndichigaya kuti chaiva chirudzii chaitika ichi. Yaiva mushonga chete, nekuti neupfumi hwaBoss G havaimboshayiwa kurora chete, dzaiva nhema. In fact vaitozoita vakadzi vekusarura. Ndaifanirwa kuita something chisingandiisi padanger, something chisingaisi Viola padanger. Apa hama yaViola yekuti ndingafonera hapana yaisvika pamba apa vatete. Vaiti kana vakafarisa vaiti hama dzavo dzaivavenga nemhaka yekuti vainge vaine mari, vachiakuza kuti ndivo vainge vaita kuti mwana aite chirema. Izvo yaiva accident. Vatete, mazuva ekutanga ndaitobhilivha kuti zvechokwadi vaivengwa nemari dzavo, asi mushure mekunge ndavaona vachizvimanikidza pamwana ndakatanga kuita pfungwa mbiri. Kukana vaisavengerwa upfumi hwavo sekutaura kwavaita, asi hama dzaivavengera kuti vaiva nemushonga, vaive negona raipedza hama, gona raida mushonga, gona raida ropa. Kubva musi waitika chiitiko ichi, mwoyo wangu wakavhinza ropa kuvhinzira Viola aiva mwana mudukusa asina chaanokwanisa kuzviitira. Baba vake nyakutumbura vobata mwana wavo chibharo, mishonga zvei nhai vedu. Asi ndakaona kuti kuspenda quality time naViola kwanga kusingaitiki pose pose. Paiva nespecific time yazvaiitika. Zvaingoitika kana Viola ari kunguva yake yevanhukadzi. So ini ndakabatanza 1+1 yangu ndikawana 2. Ndikaziva kuti Boss G vaishereketa nemwana vachishandisa ropa rake rekunguva. Saka vatete, ndakaruka zano raizosevha Viola kubva mukumbunyikidzwa nababa vake asingakwanisi kuzvirwira, asina wekuudza. Iniwo ndiri munhukadzi akabara. Guru rangu rairira kuona munhu asingakwanisi kuzviitira, kuzvivhikira, achimbunyikidzwa chistaira chakadai. Asi nyaya yacho yaiva fragile, yaida kuti ndiite zvakanaka kuti ndisava ndinofungirwa naBoss G. Vatete, ndakabuda ndikaenda kufamasi ndikatsanangura kuti ndaenda kunze kwenyika kwemwedzi 3, saka basa rangu rinofamba zvakanyanya. Ndaidawo mapiritsi ekumisa ropa rangu rekunguva. Pharmacist akada kumbondipa lecture, rirege ribude, rine basa rei. Ndikati aiwa, ini ndaenda kumapiripiti eSudan kune hondo, handipose patinoona nguva yekushamba uye kutenga mapedzi nekuti kune hondo. Zvinhu zvaingova temporary. Ndikadzoka kuZimbabwe ndochitangidza nhema dzangu dzakabudirira, ndikapiwa mapiritsi ekumisa period. Vehama, musatanga kundishora kuti ndakazviitirei. Ndaida kuseva Viola kubva kuna baba vake. Baba Viola vainge vachiita wehuku inodya mazai ayo. Saka isu kare vana mai vedu vaiti kana huku ikanetsa nekudya mazai ayo, vailaita chitofu chopisa kuti piriviri, votora huku nhubiya vopisa muromo iwowo, zvikwasara chipenga. Huku inoshaya muromo kuchoboresa mazai. Hawaiita senge utsinye, asi ana mai vedu vainge vachionera chigemu chacho kuti mazai aizopera kushayikwa niyo.
Saka ndiyo same strategy yandaida kushandisira boss G. Ndaizowapisa muromo nekumisa period yaViola. Handiti ndini ndaimuchengeta, ndini ndaimufeeder, kuzomupa mapiritsi aiva masmall asi mapiritsi acho ndaizomaviga right under his nose pavasingafi. Akaonekwa vatete, ndakatanga kupa Viola mapiritsi aya. Nguva yake kunotevera yasvika vatete, Viola haana kuenda kumwedzi iwo. Boss G vakadzoka same time yavanouya vakati vaida kuspenda time naViola. Ndaiziva kuti hakuna vatete. Makusenishasha yakamuka muromo uri mino vachitora zvinhu vachirasira pasi nehasha zvikanzi Mavis, pane chawakamboona here chisina kumira zvakanaka pana Viola? Ndikapindura ndikati munorevei boss? Hapana chandati ndaona chisiri panzvimbo. Ndakatobva naye kumonthly checkup yake vaiti ari right. Zvikanzi kwete, ndoreva kuti hauna chawakamboona here pamwana uyu. Asi kuti boss vadudze kuti hindava mwana uyu asina kuenda kuperiod this month zvainge zvisingabvunziki, sekuti ini ndaizobvunza kuti mazviona sei kuti mwanasikana haana kuenda kuperiod. Ndaizobvunza boss kuti vainge vazviona sei. Ina handina kumira mapiritsi, chandaida kusevha mwana kubva kuzibaba risinganyari. Chokwadi nekuwanda kwainge kwakaita vakadzi vatete uye nemari yavainge vanayo, oti tsakaratsama pamwana. Boss G vakadzokera kubasa. Second month ngoma ndiyo vakadzoka vakawana hai hakuna ropa zvekare, quality time haichaspendeki kikiki. Vatete nechemwoyo ndaipemberera kuti at least mwana ari safe, hachabhinywi nababa vake. Umwe musi ndakavanza vachitaura pafoni kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba mushe, hameno chii chiri kuitika. Indaiziva zvangu zvairehwa, ndikati manje wakaura, hausi kuzoluma mwana. Boss G ndainge ndavakandira matombo mubinzi vakatsenga. Zvakaita mwedzi wechitatu zvakafadza mwoyo wangu. Boss G vakaita tsaona nemotikari vakafira paspoti. Vanhu vaiuya kunhamo vaingoti chakadyiwa naGifi chaive chamuka. Vatete mukutaurika kwazvo zvinonzi Gifi waivauraya mudzimai wake, kwava kutomutsika nemota afa kuti zvigonzi accident. Musikana Viola ainge agadzirwa nemushonga vatete, iye Viola kuti aite chikwambo chababa vake. Vatete munongoziva pamariro nepamuchato ndipo paunonzwa masikireti ose emhuri. Boss G vakavigwa chero zvavaita hama dzavo dzaivavenga, dzaiva nemadzoka-dzoka. Boss G vaisavengerwa upfumi kwete, asi vaivengerwa urombwa vatete, zvokuti hama yaiti ikada kusimudza musoro, aiwa rawakadya ndiroro waenda kwamupunzarima. Ndakasara ndingori caregiver waViola. Gogo vake mai vababa natete vake hanzvadzi yababa vakauya vakatanga kugara nesu. After 6 months tete kwakaitika chishamiso. Viola akamuka akagara. Mumba makaita mabiko. Ini hangu chandainyanya kufarira ndechekuti hafi akaitwa abused zvakare nababa vekubereka rainge rafa. Viola vatete akatanga kuenda kuphysiotherapy pari zvino wava kukwanisa kuita dhedhe sekacheche. Ndiri kuona kutendeka kwedenga. Boss G aifunga kuti akangwara asingazivi kuti matables anotena. Mwana waifunga kuti haana upenyu ndiye wamuka wakufamba. Iye aive neupenyu neurombwa, akafuka jira rake oga. Vatete ndiyo nhoroondo yangu yandakasangana nayo. Naiwa watinongoti areruya zvechokwadi. Ndinoziva kuti dzimwe nguva haticelebrate rufa, asi dzimwe nguva unodoona kuti Mwari matibvisira matambudziko mukati meupenyu hwedu. Right. Before tapinda munyaya inotevera. Tapinda munyaya inotevera. Tatangoti tingochimawo nemhuri dzakashaikiwa. 13 vana vachienda kuchikoro. What a way to start the year. Ndakaona pana mama vane vana 2 vachichema vedu wako kuenda kure. Vana 2 vashaika same family. Mwari ngadai avanyaradza zvechokwadi, moyo wangu warwadziwa. Ndoziva zvangu kuti maSouth African anotivenga, asi isusu we are just a different people. Tinochema nevanochema. Chokwadi ngadai Mwari avanyaradza. Guys, alright, tipinde munyaya inotevera. Hi Tete Glory, hope you're doing well. Yangu haisi confession asi chikumbiro. Kana pane ane extra ARVs andibatsirewo neanosvika kupera kwemwedzi ndazoperegwa, kunyanya akava muPretoria maMelody, ndondiitirawo nyore kuti ndive nawo. Thank you kune vachabatsira. You remember patakambotaura nyaya yekuti mapiritsi maZimbabwe akutadza kuaccessa mapiritsi, sisi vedu ava vapererwa zuro takatombozama. We actually tried to find munhu anogona kuvapa. Pane vamwe vakanditumira namba kuTikTok vachiti vane maARV but vati akatorwa. Guys, ndokumbirawo kana pane anyone
anogona kuwana mapiritsi kana kuti vari kuwana mapiritsi kusaidi kusina xenophobia, musiye zvakare comment. This time ndichatora diary pamunosiya namba dzenyu ndotonyora pasi. Please, she really needs these tablets. Okay, regai tipinde munyaya inotevera. Hi Auntie Glow, ndinokumbirawo help yenyu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine makore 42. Ndakazvara firstborn yangu ndiine 18 years. I got married at a very young age due to the ill treatment ndaipiwa nemukadzi wabhudhi vangu wandaigara naye. Nguva yacho zvisinei hazvo ndakaita vana vaviri neex-husband yangu. Takazosiyana muna 2009. Ndakava single mother from then up to now, and I've told myself kuti I will not get married again. I just want to work for my kids. Murume wangu nekuda kwekuti ndaive mwana mudiki aindihurira zvimwe ndichivharwa because pfungwa dzaive dzidiki. Kusvika pakunorara nemahelpa ini ndiri mubedroom, apa ndiri ini ndaishanda iye asingashandi. Ndakazosvika pakuti enough is enough, tikasiyana. Fast forward, tasiyana, akazombosvika nguva yakatora vana akanogara navo paRarare since ini ndaigara kuBulawayo. Zvadaro semunhu wenhema aindinyepera kuti vana vari bho chaizvo pose pandaibvunza kuti vana vari sei. Izvo iye anga akanodhampa vana kumusha kwake kuna stepmother nababa vake kwaRusape. Ndakatozoita zvekunyeurirwa namakelwane vekumusha kwake kuti mai mwana, vana vari kuno kumusha ende vari kutambura chaizvo, uyai mutore vana venyu. Ndakafondera tezvara vangu ndichitovabvunza kuti ndaisaziva kuti vana vari ikoko. Ndainyeperwa nemwana wenyu kuti vana vari kumaboarding school. Iye akauya kuzovadhampa ikoko. Vatezvara vangu vakangoti mwanangu, kana uchikwanisa utore vana vako. Zvedi ndakaapply loan kubank since ndaiva mucivil servant. Nguva yacho iyoyo ndikanotora vana vangu. Ndichisvika kumusha ndichiona vana vangu tete, ndakabowa kuridza mere chaiko. Nestate yandakaona vana vangu vari tete, ndakaradzwa kuti ndairarama life iri nani kutown, vana vangu vachirarama senherera shuwa, ini mai vavo ndiri mupenyu. Ndakagara mazuva matatu kumusha ndikatora vana vangu ndikauya navo kuBulawayo. Atezvara vangu vakati hatina kana chatinotombokushora mwana wangu, tomuziva wedu mwana kuti anonyepa. Vakati vaizomuudza ivo ndasvika Bulawayo kuti mai vevana vauya vakatora vana vavo paboarding school pawange wakavadhamba. Zvisinei hazvo tete, mwana wangu mukomana firstborn ndiye aive ne10 years achienda kumusha aive ave kuziva, musikana aive ane 3. Ndakadzidzisa vana vangu ndega kusvika mukomana apedza form 4, musikana apedzawo grade 7 ndisina any help from baba vavo. Akazoda kuda kutanga kubetsera nekuchengeta vana musikana apedza grade 7. Ndikati it's okay. Ndakamuendesa zvino kuboarding school yemachokwadi. This time akaita form 1 to 4 akapasa hake. Aibhadhara maschool fees, ini ndichiona kuti mwana wangu awana taki yakakwana since iye akazenge aroora akanga asingaiti zvese zvaidiwa kuchikoro zvemwana. So ndaitotenga ini ndichitumira kumwana. Mukomana akazomutora akagara naye after form 4, but havana kugara naye kwenguva refu because of this new wife vaisawirirana nemwana komana. Akadzoka mwana kuBulawayo, ndakamutoresa passport, akati iye aida kumbonopanda sevamwe vakomana kuSA. Akaenda zvedi akashandawo 2 years in SA, but ndakaona kuti hapana chiri kubuda, ndikamuti dzoka hako kuZimbabwe mwanangu. Akadzoka last year muna April. Ndine pfungwa dzekuti aite any course of his choice since ari mwana asina kunge abudawo zvakanaka muzvidzidzo zvake. So now dambudziko randava naro nderekuti mwana mukomana unomwa doro nekuputa fohla. This last week we had a quarrel, akadhakwa akatanga kunditukira tete, hapana chaakasiya kane. Akandiudza mashoko ekuti ndiri useless, ndinoda kucontrol life yake, kana ndichimuti asedore aite course. Akandiudza kuti ndosaka makandizvara muri mwana. Tete, ndakatukirirwa nemwana wandakaberekwa. Ndiri kurwadziwa kuti after all the sacrifice I did for my son tete ari kuSouth Africa, upenyu hwakamuomera, I would send him money kuti awane chekudya. Tete mwana wangu akandiudza kuti ane bitterness neni yekuti ndakasiyana nababa vake. Apa I'm thinking kuti baba vake vane bad things zvavakavaudza mwana wangu zvekunyepa, because now he's changed. Even wakangomutarisa unoona kuti akashatirwa. Akada kutaura natherapist because of the anger he has. Handina mari kunobhadhara therapist. Is there anyone you can refer me? Vangamubetsera for free. Mwana wangu ndinomuda zvikuru, asi he has disappointed me tete.
ndiri kurwadziwa mumwoyo mangu kuti where did I do wrong, ndakamutadzira chiko mwana wangu kuti ati anondivenga, please help me. As I was reading this story ndine mixed emotions because mwana haungatuki kamai vako kuti ndosaka makandisvara muri mudiki, telling your mother all those things hazvina kunaka, nditi zvinhu zvine zvisina kunaka. Uyezve pandandiverenga ndachifunga kuti kana sezvo mwana achiti mai vake vanomucontrol, sometimes utofunga kuti alright, it's okay, so let him be, ngachienda. Sometimes I also ask myself, matodarika neparobhoti ndichiona vanhu vakaita zviwoto vasina kugeza, I ask myself, where are their families? Woona kuti dzimwe nguva vana vedu, they push us and push and push kusvika choose life yake anoda uinde ake unogara mustreet. This is really painful, but as a mother we usually do the best, we try, we fight for these children. Saka I had told her kuti mama, can you sit down with the kids and tell them your side of the story, kuti ndakabva daddy wenyu akakutora pamakanogara kumusha paya, it was because daddy took you and vakati vari kukuendesai kuboarding. Papasina mafoni time yacho, I could not communicate with you. Tell them your side of the story, and it's going to be up to him to decide if he wants to continue hating you. You've been a good mom. Muchitumira mwana mari South Africa, moza zvakaoma kutumigwa mari nemunhu anenge ari kuZimbabwe uri kuSouth Africa. It's love that will not let go. Mama, ndakavapa number the therapist, you just let me know how it's going. Alright, I get hello auntie, I have been following you for a while now, and I've observed some situations that are very demonic but solvable through Christ. I'm not a pastor or have any title to say, but I can help some cases and other spiritual backup with Christ. But the people must be willing to be in serious warfare. Nekuti it won't be a play messing with devils. Panotoda kumira, and I know you understand what I'm saying. Kana mukazongoita munolidwa nashe kunza kwandiri. Ndinonzi Glenn Sakupwanya. A fellowship United Intercessors Fellowship Church. It's not a big ministry, but it's serious spiritual business. I have faith that kune wese anotizira kuna Jesu, they can be saved. Kana vangosangana also need the right people. Thank you. My chat is open. Also, this is my WhatsApp number, 0774 271 826. By the way, hatibhadarisi ndinoziva vamwe vanhu vanenge vatenderera lost hope, but Jesus is alive. It's only that people of God have not journeyed much to know things in our Father's kingdom. Saka kune vanhu, pane vanhu vazhinji vanogara vachinditi I'm going through a lot, ndine spiritual husband, ndoda vanhu kunamatirwa nawo. Tawana mukoma Shelton, anonzi say Shelton, guys, ndasiya number dzavo, mutaure nawo handiti mozotiudzawo kuti zviri kufamba sei. Alright, tine imwe nyaya iri pano. Hi tete makadii. Okay, my story goes like this. Ndiri musikana, ndichazviti mazvita, ndakaberekwa mumhuri mune vana 4, 2 girls and 2 boys. Ndinoimagina ndichirara nenyoka yellow and black, ndinoona iri pabhedhi, asi chinozoita kuti ndione kuti hakusi kuimagina, ndinonzwa kunanzva pazasi. Kwapera 20 to 10 minutes ndorara ndakatota pent, asi zvinhu izvi ndozvirota. Okay, mukukura ndakakura ine family ina baba namama, though ndisina kugara navo kwenguva refu. Baba wangu waive abusive, wachirova mukadzi uye wachiita zvevakadzi hobo. Ndakangokura nichinzwa kuti ndo life yamai vangu. Okay, fast forward, ndakusekondari ndakuziva zvanga zvakundidya moyo, plus vairova masikati machena panze. Taiti chibva kuchikoro neshamwari dzangu, notoona daddy wangu achimhanyisa mama nedemo. Zvaindirwadza. Apa mangwana ndosekwa kuchikoro due to that ndakaita problem yemusoro unonzi migraine, unonzi haurapike tete. Amai vangu vakaona hondo nababa ivavo. Amai vaive vakasimba zvekusimba zviya, vakasara musoro wega. Ndaona kuti zvanyanya, ndakazoti mumwe musi wari pakati pekurwa ndakapindira ndokutema baba nechidhina nekurowa ndikatiza. After ipapo baba vakaudza hama dzavo kuti ini nawo hatisisina ukama, hawashandidi. I was my father's favorite, zviri loud. So tata akuziva kuti kune umwe mukadzi, vakanditi hausisiri mwana wangu, ndoda vana vemukadzi wangu vangatoita vangu than iwewe mwana wehure. Tete ndakarwadzwa. I'm strong. Ndakanyorera ziparagraph ndichivaudza kuti I would rather say handina baba pane kuti mimi baba. Ndakataura zvakawanda ndobva
ndavabloka. Kwataigara kwaive kumusha kwababa. Takabva tareloketa kuenda kuHarare. Mai vangu vaiita mabasa emaoko, kurima, kuchengeta huku and stuff. Mari iyoyo ndo yavairoverwa zvichinzi uri kundinyima mari. Iwo waida hawo kunodya nemukadzi wavo. Tete amai vangu vairima mawatermelon, not nekuda but nenhamo. Watermelon rinorwadza, roda mvura. Tatisina kana mushini wemvura, yaibva kure. Taichera nemakeni, makeni anorwadza anti. Iwe nekuda marriage waipa murume mari yose. Murume aiwa pasiki. Ndichine bitterness anti. So patakabva momu waivo varima minda yavo miviri, vachiita zvekuti vahodhese dzese. Mari yacho ndo yatakatsvaka nayo imba. Iniwo ndandava form 4. So nekutsvaka nzvimbo my little siblings, nguva yakafamba. You could see kuti mom is not okay. Vaisarara vachinamatira imba yavo. Imagine, waiva vachishingirira this abyss for more than 15 years. So to ye, that was marriage maziso avo. Chakazonyanya kuva trigger kuti wasiye inyaya yekuti tainge toda kupisirwa mumba. Ndakapona nepaburi tsono tete, otherwise tingadai takafa tese nekuda kwegirlfriend. Since kuHarare kwaive ne1 room, muzukuru wamom akazoti ndigare naye. Life yake yaive yakanaka hayo. Ndakanogara naye, asi manje problem yanga yaive kuti ndaiita manightmare. Zvinhu zviya zvaiitika kubva ndichiri grade 3 zvaidzoka, ndomuka ndichirwa ukubuda mututu. Ndakazvivimbisa kuti ndaisazoudza momo kuvawedzera stress. Since ndaipiwa mari yekombi and lunch, ndaizoshandisa iyoyo kuendesa kufamasi kunotenga sleeping pills. Month yakapera ndikaenda kufamasi, ndo pandakandoona doctor. He was so friendly for the first time. Ndakataura nyaya yangu yese ene ndakachema. He said achandibatsira and he does not need my money. Akandipa antidepressants pills. First month I slept well, pasina nightmares. Ndakazombochirwara, momu vangu vakadaidzwa kuchikoro, tikaenda parenyatwa ndikapiwa bed. Wakati this headache temporarily disrupted brain function yangu. Momu wangu wakaudzwa, sisi wavo vakati, zvakunyanyira, rega nditore mwana ndigare naye. Months passed, my sister's mom munhu anotaurisa, so ndandatojaira until this other day I was coming from school, vakati vabirwa $50 ende vana vavo havabi. I thought prank. Amana ndakarohwa nemapoto, zvimboma zvemapurisa zviya, kutaura kudai ndine ziwanga maoko zvekurohwa. Vakazondisiya ndakubuda ropa ndisingagone kana kusimuka. Vakataura masoko ekuti baba wako wakakuramba plus unopenga. I'm doing you a favor kukuchengeta. I was heartbroken. I can't finish the story. Fast forward, now I was training myself kusanoma antidepressants because body yangu yato addicted kwari. So I was trying, but that time I'm trying ndopa ndiri kuimagina ukuona nyoka ichiuya kuzorora neni. Ndotonzwa kuti something chikuitika after ndozongoneta, then ndoona ndakatotota. I'm still a virgin tete. Sometimes ndomuka ndichirwadziwa kuzasuku kwakasvuka. Zvoita kana month handina kana mukomana musvino anondida. It's either mawindi or vanhu vakuru. Handisati ndamboita relationship inopedza mwedzi. Vabereki vangu vakazodzokerana, vanozviti vakaregerana, asi tumi hazviperi. Ndozvifunga daily zvakaitika. Ndikaita mukomana anoda kunditsura, ndonzwa as if akuda kunditonga as my dad did to my mom. Ndine bitterness tete. Varume ndovatya. Ndakamboita mukomana kuhigh school, akandirova, so ndakangoona kuti fate yangu namomu wangu yakafanana, ndeyekurohwa nevarume. Izvezvi baba vangu vakadzoka kuchamhunu chaiyo. Uchavaziva kuti ndiwo. Even my mom wangu watosimba, wakutoita happy family chaiyo. I'm happy for them because even my siblings can grow up in a happy family, unlike me. Even vakuwirirana ini handichagari nawo, asi ndiye ndichingoti kusvikatanga futi handina zororo kuhope nemasikati tete. It's either ndiri kurota nyoka or masikati ndikufunga kuti kodhedhi vakatanga zviya. Even now I'm on my dad's DP. Ndo vasina kuti ndaamwana wavo back. Parents, they think they don't owe us an apology, but just sorry inochinja something. Ndikati ndakavaregerera ndinganyepa, though I'm happy kuti vakachinja. Handina any grade now, asi zvinondibata ndikazvifunga. Ukuwo my mom's sister wekuti ndakaba mari vakazoiwana vakanyarara wani vambondirowa. Hanzi sorry, asi Mwari neyangu haisi confession hayo, but kuinyora ndofila better anti. Right. Nyaya iripo tazvinzira toga. My parents, we are too proud
we can never say I'm sorry. Handi maona kuti maigurumari vakazoiwana. Iyo system yekuti kwai isusu panapa hapana zvakaipa zvezve. Ndine imwe shamwari yangu inogara ichitaura kuti akati aroorwa first week raakaroorwa pakabva pabiwa mari. Pabiwa mari munhu anga vanhu vanga varipo pamba kunyakuba ndobati hapana mbafa. Iva vanyuwani pana hapana mbafa zvira kuti iye muroora munyuwani ndiye haba. Mastatement anotaurwa. Wapedza wandimozvona wapedza mari moiwana motadza kuti sorry. Number 2, I doubt that she is angry because this man used to beat his mom. Havana kukangamwa. Hanzi, we do not forget. Munoza zvinhu zvamunoita vana vadiki vanenge vachiona muchigwa. Munoona kuti izvezvi mwana asvika zera raari, but she has not forgotten. Parents. Moziva here kuti most parents, I know even people in my life who think kuti vana vaiudzigwa. Nobody tells children. We see, we have eyes, we see. We also have a brain is normal, we judge. That's not inchenisa vana kuchikoro. Vanga vachitaura nyaya dzavo. Ndobva umwe masora kuti mamboona here mazino aningi. Anodla masvitsitereki mazino ake akaora. Iye mwana yezveshuwa mazino ake akaora. These are preschool babies. Vari kutaura nyaya dzi. I'm telling you this so that you can see kuti these kids, they see, they think, they know kuti we are right, we are wrong. Pamune muchiro wakadzenyu paya. 10 years from now, 20 years from now, vanenyu vanenge vokuvengai. Moti kwa yeye vakaudziwa. They know vana. Saka haidi ndati ndiri kutsvaka munhu achamubatsira. She really needs somebody who's going to help her because this is not good. All right. Hi auntie, you mentioned a guy arikuda musikana ari serious 25 to 29 years 2 days ago. My friend is 29. She's a good girl. She has a good job based in Malawi, focused and ready for marriage. I hope this guy is good too. Here is my friend's number. My gentleman, ndichaisa number kana kuri kuti muri kuda boss gentleman ere rakatotorwa nditi. Before tapinda munyedu inotevera. Guys, ndikutsvaka 1 or 2 couples. You understand me? Ndikutsvaka 1 musikana, 1 mukomana, 1 musikana, 1 mukomana who would want to go on a blind date, but we're going to film this one. It's a 4-hour Valentine special. I think it's going to be interesting. Kana kuri kuti muri gentleman. Alright, saka gentleman ari kutsvaka vasikana kamuenda pa blind date. Pa munogona kutowana wako kuti vana vangu vatete makasimba here. Ndiri mudzimai ane makore 35 uye ndakaroorwa hangu zvakanaka zvinenge. Ndingadai ndine vana 5 vatete asi ndangosarirwa nemwana mumwe chete. Vatete ndiri kuberekera pasi handitozivi kuti dambudziko riri kubva kwandakazvara here o kwandakaroorwa asi ndiri kudzimbikana zvakanyanya. Vatete, mwana wangu wekutanga aiva mukomana, takamutumidza zita rekuti Tanaka. Musikana wechipiri takamuti Tafadzwa. Ndichipona Tafadzwa vatete, paakasvika makore 3 Tanaka dangwe akabva ashayika. Tikati tazviona. Ndakaita imwe nhumbu aiva musikana zvakare, tikamutumidza zita kuti Tanyaradzwa. Tikati Tanyaradzwa kufirwa naTanaka. Vatete Tanyaradzwa achisvika makore 3 akabva ashayika. Nhumbu yechina vatete, mwana akashayikira mudumbu. Ndakabva ndapona Munashe. Munashe achisvika zvakare makore 3 Tanyaradzwa akabva ashayika. Vatete vana ava panoshayika havarwari zviya zvokuti unovavigira mabhanana, kwete vanongoti musoro ndiye kana mabika tsarai mudye moga. Vatete mukatarisa vana vangu vane pattern yavo yekurwara nekushayika nayo. It's like pane force isingadi kuti ndiite vana. Hazvisi nyore kuenda kumakuva 3 roswe. Kumakuva uchinosiya vana vako. Tete makofeni madiki ndiwo anonyarwadza kutakura zvakanyanya. Hapana mubereki anofanira kuviga mwana wake, kwete. Ndinombobvira ndava munhu kwaye after rufu rwevana vangu. Moyo wangu wakavigwa pakavigwa vana vangu. Chionetsa vatete pandiri ndechekuti murume wangu hatendi mune zvekufamba uchibvunzira kuti chii chiri kupedza vana. Isu hatina mari yatinayo, tinongorarama life iri basic. Ukati ngatifamba twinze kuti chii chiri kupedza vana vedu, unonza zvonzi vana havasi kuzomuka nekuti tanzwa kuti chii chiri kuvapedza. Tete kumhuri kwavo kune mukoma wake bankuru vane mari yakasviba kuti tsva. Handizivi hangu kuti source of money yavo ndeyei. Vatete handingati ndivo vari kuuraya vana vangu kana kuti havasi. Sokuti handina evidence yokuti ndivo here kana kuti havasi. Ndambofunga kuti kana mhepo dzacho dzichibva kumusha kwedu, dzinobva kumusha kwedu dzisingadi kuti ndigare mumba. Vatete, zviri kurwadza izvezvi ndotoziva kuti ndikazvara zvakare Munashe wandasara naye tinomufushira. Ndini ndinotakura mimba, ndini ndinoenda kuleba, ndini ndinorera, ndini amai,
ndini ndinonzwa kurwadza kwazvo. Kana pane ari willing kundibatsira kuti dambudziko rangu ripere zvisina kubhadhara mari mukati, ndingafara zvikuru. Mukati memwoyo mangu hamuna kana mufaro. Handinyore kugara mukona rutatu vana vachifa vari kuvadukusa zvisina kana explanation. I think we understand her pain. That's all I can say. We really understand her pain. Ngadai zveshuwa changu Mwari apindira. Uraitirega tiverenge inotevera hamuri sei tete ndiri mukomana nemakore 23 kuberekwa ndiri muHarare ndiri kutsvaga musikana kufambidzana naye ari serious kutangira 19 kusvika pa22. Iyi yabva kuTikTok iyi. Vasikana vekuTikTok ndokumbura mupinduri handiti kana muri interested so that she is going to. Alright. Tine magentlemen pano. Taita magentlemen. Good morning. Good evening. Please, if you don't mind, may I have the number of the lady who's looking for love? Please give her my number. It's zvinomanje ininde ndisachasivi zvinofamba sei. Regai ndigoita database revanhu vangu kuti ndikusanganidze yanti ndizvinyore pasi because mamessage chakawanda ndisachasivi manje kuti who's who. Alright. Paita nyaya pano regai tigarire. Makadi tete ndiri murume ane makore 38 ndiri kutsvaga musikana wekufambidzana naye kusvika muwanano. Ndaimbowa ndakawana tikasiyana namai vemwana wangu muna 2018. Ndine mwana mumwe chete ane 8 years. Ndiri kutsvaga musikana asina mwana anoinda kuchechi. Angava ane makore 28 to 35. Ini ndogara muJoburg. Ndiko kwandinoshanda nekugara. Namba dzangu dzinoti ndichapa namba, ndichakupai namba idzi. Asi disclaimer, musatanga unhu hwenyu hwekuda kunokumbira mari. 07428638851. Vari kutsvaka munhu wekufambidzana naye. Muchingotaura navo handiti. Alright, chiregai ndiverenge nyaya yedu yekupedzisira. Nyaya dzacho dzakati wandei naika. I'm feeling very sad right now nenyaya yeaccident yevana vaya. Unoziva kuti unenge uchimboona kuti one thing that I've noticed is rufu haruna due date. Rufu haruna timing. If there's one thing about dying, rufu haruna timing. Funga kuti vana vatomuka makuseni vachienda kuchikoro but vana havana kunosvika. It's very painful and rufu haruzivi kuti ndi January disease. I think I've spoken so much about dying and all. Kana kuri kuti you are in the diaspora and you want to take the diaspora insurance plan, please click the link below because this zvivira vanhu. It knows no continent. Kuti ndiri kuSouth Africa, ndezve kuSouth Africa vanhu vakona kudrive. Anything can happen. Who knew kuti this day would come? Yekuti makuseni komuka vana vose vari mukombe vakatsakatika. It knows, harini GPS. Kwauri ikoko kuUK, kwauri ikoko kunosvika kana nguva yacho yakwana. Ndokumbirawo kuti vana vaMwari, let's take this thing seriously. Imagine if you die, just ask yourself today. I know that it's not comfortable. Ask yourself, if I die today, what will my family do? Let's learn to talk about dying. Let's normalize talking about death. Should I die? I sent murume message ndikati takumboenda kuJoji in case tashaya fonera Ivranda ndiye ane policy yangu yekunyaradzo. You understand me? Mbangoti hamunopenga ndikati ndimi next of kin. Tikamuka takaparara tose kwete kuti tiri kucreate zve kwete kuti tinoshuvira kuparara. Asi ndimi muri next of kin motangira papi. We need to talk about these things. Let's normalize talking about death. Vanhu vari kudiaspora manyaya kunyararisa. Channel ino tingaita 10,000 views video ino chinopera. Toshiya vanhu 20 vanoda kuita ma-inquiry kudiaspora insurance. No, you can do better. Handiti, ndosa kuti kuchero uri kuDubai moti isusu kuDubai tine ma-world class roads. Yes, but anything can happen. You don't need an accident to die. You don't need kubaywa nebanga to die. Kana nguva yacho yakwana, you just die. Retoka tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimbere ndiri chizvarwa chemuZimbabwe asi pari zvino ndiri kugara kunyika yeSouth Africa. Ndaiva nebasa rangu rakanaka richibhadharawo mari iri nani tete. Taitogona kuzviraramisa, ndichiraramisawo vamwe kumusha kuZimbabwe. Mwari yandaihura, ndaitoti ndikashanda vatete, ndaitosarawo nechange. Ndaitoronga kuti panopera gore vatete ndinotengawo kastendi kangu chero masabhuku deals pekuisawo musoro. Chakauya ndechakauya, basa rakangofuma rakapera vatete. Varungu vakati pane tsvakirudzo dzavaita. Vatete, tsvakirudzo dzei dzandaive ndisinganzwisise zvangu. Sokuti ndichitarisa nyaya iyi hapana pandainge ndakanganisa. Zama kuti ndionesane nevarungu vaisamboda nezvangu. Vatete ndakatambura. So pabasa pandaishanda apa taingova masimba maviri. Ini ndingati taurai ndiye akandidzingisa basa. Asi vatete ndinoona senge painge pasumuka mhepo
dzakaipisisa. Tau akanditora akaenda neni pasaidi akati pane vamwe madzibaba vaiziva vaita zvinogara zvakadaro. Advantage yaivepo vatete ndeyekuti madzibaba ava vaigara mudhuze nekwataigara. Akanditi taizoenda kunonwa muprofita wenguo tsvuku kana iri weekend asiri pabasa. Taurai aive ambonenedzerwa mhosva yekuba pabasa asi nyaya yacho yakazongotsikatswa hakuna kwayakazoenda. So ndaibvei mukuzama hapana. Asi ndisati ndaenda kure regai nditaure chokwadi. Asi ndisati ndaenda kure regai nditaure ndichiti zvekunoshandira izvi zvaiva foreign kwandiri vatete. Ndainge ndisati ndambozviita kwaitova kwekutanga. Ndaiva desperate kuti ndidzokere kubasa. Sokuti kubasa kwacho was the lifeline yangu nemhuri yangu yaiva kumusha. Weekend yakasvika vatete tikaenda pane imwe kirawa yainzi muprofita aivepo aive wenguo tsvuku red for danger. Mukutaura kwazvo ainzi aiona chaizvo kunonga tsono murima uye matara yake ainzi aibatsira chaizvo. Nenhau yekuti ndaive desperate ndakangoti regai tiite tione kuti zvinosvika kupi kusiri kufa ndekupi. Vatete pakirawa paishandira paive pakaiswa mureza mutsvuku yakati wandei. Ivo madzibaba ava vainge vakapfekawo gemenzi ravo tsvuku. Vatete muprofita aibuda mumba yeplastic zvima makeshift houses zviya aitoratidza kuti anogara ipapo permanent. Akabuda akabata tsvimbo negirasi rake. Ndakasvika ndikapfukama. Madzibaba ava vaipota vachitarisa pagirasi vachidonongodza nhoroondo yeupenyu hwangu nemo kuita senge aiona pazvakaitika. Muprofita akandiudzawo kuti pabasa ndenge ndaiitwa jealous nevamwe vandaishanda navo vakafaratidza mwoyo yevarungu, so ndaifanira kushandisa muteuro yavaizondipa. Handina kuziva kuti hakuna free meal pasi pano pezuva zvandakazosangana nazvo katete. Dai pakapera basa ndakangosenga mutundu yangu ndikadzokera. Saka ndakapiwa muteuro zvikanzi ndinogeza mazuva 3. Kana ndapedza kugeza mazuva 3 ndakatarisa mavirira. Zvainzi kwaiva kuzama kuti mwoyo yevarungu yainge yafuratidzwa igadzikana vandione semunhu vatete. Ndakanzi ndiuye nehukuchena isina kana ruvara. Vaida kuti vageze rushambwa rwandainge ndakadirwa pandakamboenda kumusha. Ndakatsvaka zibroila rangu rino ziguruguru vatete, ndiye mitsu naro kwamadzibaba vatete. Kunze uko kune matsotsi. Mweya wainge wati ndaifanira kuti ndigezwe munyama neropa reuko vatete. Neniwo hama dzangu dziri pano ukangonzwa eni dhiri neropa mukati, mhanya umhanyisise usacheuka. Ringava ropa reuko kana retsuo kana redzvinyu, mhanya usacheuka. Unopinzwa mandhiri anozokunetsa mangwana. Oti maprofita acho angwara, anoziva kuti akati ropa remunhu unokurumidza wanyumwa, saka vanozviita senge zvakareruka vatete. Voti huya nehuku iwe nekupi usofunga kuti it's a kid's game. Ndakaenda nehuku iya ikaurayiwa pakaitwa maritual. Akasanganisa ropa rehuku nesomething chandisina kukwanisa kuona kana kubvunza kuti chii. Akasanganisa akanditi ndinogeza paseri pachimakeshift house chake. Ndikapedza ndikaenda kumba. After 3 days vatete ndakatanga kunzwa sekuti mumba mandigere mune chinhu chinofamba. Chichifamba kudaro ndaive ndisingachioni kuita kunge mumvuri wokuti bvudzi raitomira, asi kuti uchaziva kuti riri kumiswa nehauzivi sekuti unenge usina chaunoona. Vatete umwe musi ndichimuka ndakawana mumba mune kamba kuseri kwegoni. Zvakandishamisa kuti kamba yaive yabvepi uye yaive yapinda nepai uye yaive yapinda sei pasina aiona. Tose tinoziva vatete kuti kamba saka inopinda mumba posha kana munhu waanaiona. Zvainge zviri strange, very strange. Ndakamhitsura kamba iya ndikaisa musaga ndikasunga saga newaya ndichiti ndirirase kudump yard. Reason yandakasunga newaya ndeyekuti maSASCO vari suspicious. Vanofunga kuti masimbo nana chimweni tinoshandisa mushonga. Aiavoida drama zvangu vatete. Ndakanorasa kamba iya zvakanaka. Tichidzoka ndakawana painge paine kamba, pava nemasai. Pane chaiitika chete muka one room kangu. Asi pese apa ndaive ndisina maproblems vatete. Maproblems akatanga mushure mekunge ndapiwa muteure wekuti ndihenye muteure. Ndipo pakatanga matambudziko angu. Ndakadhisaida kuti ndaizorasa muteuro wandainge ndahenga mumba mangu. Vatete manheru muprofita wenguo tsvuku akauya mumba mangu kuti akapinda nepai uye sei ndaive ndakakiya goni ndakazvishaya. Ndakamuka kuhope ndikawana akagara kumakumbo kwangu, chiso chake chaive chisingaseki chisina mufaro. Akandibvunza kuti kune mhaka yei ndaive ndarasa zvinhu zvaizondipa mari. Indakatoshaya kuti
indakatoshaya kuti zvinhu zvipi apa paya ndakuzorangara kuti ndasengana nekamba plus masai mumba ndikatora ndikarasa. Hazi ndakakupa vabatsiri waifanira kuchuza one asi wakamhura dare nekurasa zvinhu zvandainge ndakupa. Ndipo pakatanga hondo kukavidzana bhora resimbi. Madzibaba vangu tsvuku vaida kundidzipa ini ndichirwisa. Ndaipotsera kwavari anything chaiva mumba. Pandakabata bhaibheri madzibaba vangu tsvuku vakatanga kudedera. Zvanga zvisingadi kuudzirwa kuti ndainge ndakunda hondo iyi. Madzibaba ndakaramba ndichishandisa bhaibheri riya ndichiita like ndiri kuvagogodza. Madzibaba akashanduka kuita zvosve vatete akabuda nepasi pedho akatiza akaenda. Chitiko ichi chakandikahlamadza ndikasara ndakabata musoro ziya richiti teu teu. Vatete ndainge ndarombeswa zveini ndichiti muteuro. Dai ndakaaccepta kamba kutaura kudai ndiri murombi. Dai ndisina kurasa masai kudai izvezvi ndapedza dzinza. Ndainge ndatorombeswa ndichifunga kuti muteuro izvo ndadorombesewa. Ine hangu ndiri kutima maprofita atekeshera vatete dzavang'anga dzinogesa vatete varombese vari disguised esi vanoshandira chokwadi imi nedare. Munoti munhu angabva mumba make mune comfort kuti auye kuzogara pasango muplastic kuri kuda kubatsira vanhu. Zviriko here izvi? Basi handina kudzokera pavarungu paya. Ndakazovhura business rangu rekubika sadza. Mari yandiri kuita pazuva yakawanda zvokuti pamwedzi inopinda katatu pane yandaiora kumurungu. Mwari anenge ane maplans neni vatete asi ndanga ndakada kumhanya mberi chienda kumaprofita inhema. Iko zvino ndava kupedza nyaya dzangu ndoga, not through maprofita. Ndakuti dhoo rangu bwa ndotaura ndoga naMwari. Upenyu hwangu huri kufamba zvakanaka. Ndakazonzwa kuti madzibaba vangu tsvuku vari mujere vari kunzi vakaita hijacking yakabatwa. So vari mujere wotoshaya kuti mweya wakatadza kuvaudza here kuti there is danger ahead. Regai ndipedze nyaya yangu ndichiti izvo zvekupfeka nguru tsvuku zvakanyorwa paye mumagwaro. History yavo iri papi. Zvimwe unenge uchifunga kuti zvina Mwari mukati, izvo kwete macreations evanhu vakaviga kubata mushonga nekuvhiringa vanhu misoro. Tazvinzwira toga vedu endo zvavakasangana nazvo izvi. I don't know kuti all I can say is nyika yashata. Jesu avakuuya ngatigadzirire kuuya kwaJesu. Handiti guys, tokutenda nekuona chirongwa kwamaita. Munongosiya macomments panyaya dzose. Nyaya yemusikana ari kuimagine achinanzviwa nenyoka iyo yandibata chaizvo chaizvo. Tokumbira kuti I don't know kuti what can be done but she really needs help. Tokutenda guys, nhasi handina simba nditi nhasi energy handina. I think inyaya yevana vaya. Ndokukurudzirai zvakare kuti mutumire nyaya dzenyu panhamba yandichasiya pascreen iyi. Ngatirambe ichitumira nyaya so that we continue creating an awareness. Tichiudzawo vamwe by talking, sharing our stories. Iwe pachako unofeel light. Uyezve your story could inspire someone out there who's going through the same. Right now we're encouraging testimonies of Christ. Let's bring nyaya dzevanhu vakanga vapinda pama1 asi Mwari akavarwira. Handiti musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu. Got milk, we're going to collect it today. I think ichasvika kuno kuSouth Africa mangwana, which is the Wednesday. I think by Thursday inenge yasvika totanga kuita maorder edu Thursday. At the moment handina masticker, but I know kuti you know the product, but I'm also working on the stickers. Guys, kozoti ku UK ndine bhodhoro 1 achatanga kuti ndiye anotoritenga riri ku UK. If you really need the bottle, talk to me on my number. First person to watch this. Thank you. Kana watoiona and you really want it, just so kuti got me mistaken. Iri ku UK 1 bottle riko. All right. Thank you guys for watching. Mwari akuitire zvakanaka. Tatenda. Bye bye.